Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Muriseko mkoma Tafumani. Ndiri right ndikuruva kudai. Zvazvinoita mkoma Tafumani ndezvekuti kana uchimhanya pabasa kazhinji wanze unongotoratidza kuti ufocus ane basa rauri kuita. Ndisaka kurowa kwacho kuroyo tichinotaroverana futi. Because manonguva zati maya kubvunza kuti zvokufamba sei kuno. Hatitaroverana. Sure. Handitika. Yes. Noti izvozvo ndakakufunga mazuva apfuura ndararege ndimbotsvaga mazuva masango ndimbotaura nawo. Pane nyaya iri kutendera pasocial media mazuva ano yemuprofita akabudawo achibatsirawo kana ikapo here murume nemukadzi, asi ipapo akaita chimwe chiitiko chaita kuti nyaya yake itendere. Akarume akambohanana ndokuka ropa ndokubuda here, ropa riri rinenge rakazofuridzirwa vanhu vaibatsirwa, iye ndokuzokontinya nekubatsira vanhu asi tikubatsira. Saka ndati ndikatimbobvunza ana madzibaba kuti munenge mapiwa tsanangudzo dzakati dzinoti chii dzinoenderana nekuuraya chipuka pakamera kuti ora chipuka kune minamato unogona kuitwa uko imbudzi chazosiyana panyaya kuti imbwa plus tuno kuruma pauro zvazvitendewe pazvi yazvitendewe mukoma Tafumani zvamuchose plus ropa rembwa harina kodzero kugezeswa munhu. Tona kuti kuuraya kuita zvipfuyana mombe nambudzi zvinogona kufanana, asi ropa rembudzi ropa remurembwa harina kodzero kuti igezwe munhu. Wati imba pese panosvika noti pfutseke. Saka kuti utoturika imwe nhamo panhamo. Saka ndi kuti madzibaba vakaenda kutora mbiri nezvisina basa zvokunouraya chipfuyo inonzi imbwa. Hada dzinziri mbudzi hwai zvatakazvinosiwa zvinoshandiswa kupi kumuteuro. Unopaona ipapo huku chena tichishandiswa kumuteuro, huku nhema dzoshandiswa kurevera mhepo dzakaipa dzokandidzwa nzinde dzadzindo. Asi kuimbwa sandaona muteuro wembwa ba iye ndiye gana tora nodzerwa kusitanga urazi unza akuta muteuro wembwa utora ropa rembwa chigeza vanhu kuti mukuda imbwa here kandi muda upenyu. Basi vaprofitewo ndoprofitewo nodzerwa. Yes, vanhu ngasafungidzira anzi mwana anzi satanism, hakuna satanism yakadaro. Uye ya satanism bapo satanism yatune mari. Weroze munhu akutotanga kutosumukawo asi munhu aidaudza kuda kugadzira zita rani rake nezvinhu zvisina basa. Nevaigezi vachifutiwa ndiro problem. Bosi kana una china maprofita ngavatenga vaona kuti zvafika panapa zvireti kandi cross one eye kuchiopena chino chichikuitika pauri. Yes. Apa imbonadzo ndudzi yemazo kana uchita singe mutiro mumatsanangura wewe kana kuti wembudzi kana kuti wehuku chena zvinozinge zviitwe papa nekadasa wembwa wakaitwa namadzibaba dzinenge dziri tsanangudzo here, zvinenge zviri zvinhu zvauri kushandisa seexperience here, zvinhu zvauri kuti ndoda kutanga here, unopiwa here nemweya kuti ndiri kukupa muteuro kuti upedze dambudziko here unofanira kubata basa izvi zvakadai. Kuti mweya nakudza tsananguro iwe kaunoza kuti panapa munhu ari kuchenurwa kabatsvekwa hwai hwai rakadzikama chero hwai rakaita sei rinogona kungofa zvisina kuchema. Saka muteuro mukuru wenu unogona kuitwa mbudzi, muteuro mukuru unogona kuitwa pakutsipika pamisha. Yes, kwete pakugeza munhu pakutsikwa pachi pamusha. Asi vamwe vanotora ropa rembudzi vachigeza futi munhu nenyama dzimwe dzichitamba tsinga pane nyama dzisingazorore dzotamba tsinga kuendetika. Nyama dzimwe watowa dzokosha panguva dzipi idzodzo. Mbudzi chitongofika nyama dzinoita kukosha panguva dzodzo vanhu vonzi idyai. Dzine zvadzinogadzira namane matambudziko evanhu. Huku mwino unonyimba mvura igezwa munhu ichitwa chigezwa munhu kana watowa ropa racho robrera riendetika roiswa mvura rogeza munhu. Pane zvinhu zvatawa nemweya ipapo. Asi imbwa pese payasvika nzipfutseki. Saka imbwa yagara chinjisungwa chisingafanira kukodzera kuenda kumunamato. Ukaona uchirota imbwa usiku unoziva kuti waroi kana mapurisa. Saka kuti imbwa yagara chinhu chakatoipa
saka nyau iripo ndeyekuti vana vaprofita vanozosiyana panyaya dzekunamata ndinodzerwa ndichiita vaprofita asi muteuro wembo hakuna mukoma hazvina mwari mukati pazvezvi hakuna muteuro wembo wakadaro pamwe yakatoona imbo itendera bamba abva afungidza kuti imbo yaona pamasai pamweya ndo imbo yafanira kuti abata cheke ndozvakatoitika paari muprofita yekuti hasitanza kuona yes tiri pamwe zvakare madzimai masango ndikuona mumasvondo apfuura kana mumwedzi yapfuura vanhu vari kuenda nemaprofita kumadziva vachinoita zvemanjuzu vamwe vacho vari kudzoka vasina kukwana chii yakuri vati vada kuti ndionodzera totanzanditeka kuti vari kukopera zvinhu zvisiri zvavo kumadziva kungoendwa navanhu vese vese kunoyera kumadziva kunoyera mukoma saka ukada kuita zvinhu zvokuti udangura uchiedza unopedza vanhu madziva unopedza vanhu uchi madziva saka vanhu vaiva nekuenda vanhu madziva inogesa vanhu ita sei make sure ngavanga wakapindwa nemweya wamwari vazhinji vacho vanenge vachienda kutonodzerwa ndosaka zvinhu zvasiri kubuda kuita zvakanaka chikonzero vari kuataka vachitura vatsvaga pfuma panyika asi mari aitsvagwa nenzira dzekuda kuti dzakadaro ngaitsvagwa nedzimwe nzira saka madziva kwari kuenda navanhu usina kukodzera usaenda navanhu plus ivo vanhu kana kubatsira nomuprofita ngawamboyera kuti muprofita anobatsira akamumirawo sei mutumwa masango background yavo ikamira sei zvinotibatsira izvozvo kana kuti munhu angongoda ngomhaya chete usinaziva background ichi yemunhu background inotibatsira kuti unoziva kuti uyu munhu anenge munhu wechokwadi uyu uyu munhu shuwa pagore rakati risvika gore rinori achingofamba nebasa kureva kuti ani pane chinobuda ipapo zvino unosheka zvese zvinobuda ipapo asi hapasheke zviri zvitatu zvinobuda papi ipapo saka ese vanhu ngavasitonodziva ina madziva kaita kuti aiziva ndatitika yeye kutozvikonzera dambudziko dzinosumudza mhepo dzakaipa yes panoenda madzibaba kumadziva nevatendi kana kuti vanhu vanongaita unoitwa zvemajesu izvozvo muno vanozivisa here vadzi nzvimbo vanokumbirira here madziva nekuti sekutaura kwamaita mati madziva inzvimbo dzinoyera like isusu tichinamata tikasvika padziva totanga kukumbirira tonamata mwari tiite zvakanaka tiri pano padziva panapa toda kuona kuti padziva apa pakachena here tooneswa chotoita se toita navanhu minamato wedu nzvimbo yakata se yakachena 2 nawo iripo ndeyekuti madziva asi ese anokodzera kungopindwa amwe acho anoyera chivanhu chiriko mukoma chivanhu chiriko kudhara vakuru vedu vaito vakatoti kumbira sadza pamuhachera ibuda vakuru vedhara vaikumbira vaidambira zvimiri soumwa mvura votoguta saka chivanhu chiriko hachina kuenda kurefu ba asi chakatiziswa nezvatiri kuita izvozvo chete asi chivanhu chiriko saka kune madziva anotoyera anonzi ayapindwe mutanga matokumbirira kuti mupinde mupi saka vanhu mazuva ano vanongofunga kuti kana mvura chiita kutomanya ipapo saka ndoprobhiriti maprofita neng'anga haasi maprofita chiteba neng'anga dzokutora nodzirwa futi izvo dzoripo yes saka ito zvemanjuzi izvi ndikuona zviri kuwanda chaizvo izvi tingati mweya here ndiori kuti kune vanhu kana kuti orati monditsanangura kuti muchipa dzidziso chinozonzi vanhu handei kumadziva chii kuda kwangu here ini ndinoyandoswa kuti inini takumanei ndiri kunzi ndine manjuzu saka itai kuti manjuzu angu asvike kana kuti achene kana kuti imimi madzibaba ndimunopiwa tsanangudzo idzodzo kana kuti vamwe vanhu vakungojambira zvisiri zvavo asi nekuti ndangoya nditi ndiendese kudziva munonditira zvakadai zvakadai ndobva ndaisa mari yangu chikonzero na kutsvaga mari mukoma zvakanyanya nditika asi sikuti isusu makaona munhu ane chipo chokuenda kumvura mumwe munhu kana vana avari pasi yes kuti ane chipo chipi ichocho saka vazhinji vedu vane problem kuti vakangofambawo vafana munhu akafamba namutombo masango akaona chiereswa mvura nematombo akuti ndiri kuona kuti sefti kuyeresa
saka havasi vese vanogona kubvisa zvipo zvezvirendetika kana vanogona kuti vagadzire chipo chichikuda vachena like manjuzu wakaona kuti ndo zviri kuitika panapa mufanira kugadzira namato kuti vanhu vacho vakuitwa zvipi vanhu vatoratidza kubatsira zvapanatika dare toendesa kumweya here kana toendesa kupi yes saka todzika panzvimbo imwe chete kuti chivanhu saka vanhu vane problem yekuti vamwe vanobva vadoma muchivanhu chavo seti vasimbiswa ndozviita vanhu vazhinji chivanhu fanira kutosimbiswa chero kwasinzwa tinezvo chiprofita fanira kutosimbiswa saka indi kuona hangu kuti pane problem pano pokuti vanhu vakumhanya kutsvaga mbiri zvisina basa ndochete chikuitika nguva matafumane yes pane pamati hanzi vanhu kana muchinge maida kunobatsirwa imbeteka research so kekuona kuti muprofita kana kuti madzibaba kana kuti madzimai andanzwa abuda pasocial media kana kuti ari kushambadzwa ane nhoroondo here yebasa raakaita vanhu vangatsvage sei nekuti vakawanda vacho ukazoda kumubvunza apinda muna taisireva unzi ndakangomuona pafacebook ndakamboona vhidhiyo yavo ichitenderera pamafoni ngomba tafumanei zvafanira vatsvaga mbiri yaseni mutumwa masango kubva 2009 unongoiona pasocial media ingoripo nhasi tiringoripo panapa ukatsvaga mbiri zvafanira zvimukati chive tomboti vanhu vanobatsira chivanhu vanhu vechokwadi vanobatsira chivanhu zvakafanira zvisitaitinawo vanobatsira nechokwadi vekuchivanhu vanobatsira chi vanobatsira chichokwadi vakavhara matare mupowana ipapo asi mabhogasi vanenge varipo dziringanga dzifeki hadzivhari matare pakutara kunoko vanenge vachingoti tobatsira vanhu nditika vechokwadi chano mudzimi chokwadi vatovhara matare vanhu vapowana saka ndovedza kuti vanhu vanofanira kuti vaone papapi ipapo seni zvangu inini hatisati vhari pozatire chiwanhu isusu tinongoramba tibatsira vanhu chinamata every time saka vanhu vanofanira kukombeya chiona kurosi vanhu ai wandi munhu uya umboenda sei ndo chokwadi zvichiitika namazi saka ipapo pega nevanhu panotoona kuti ndo chokwadi plus uchiita sechazita kwatofanira kutasa kuti munhu akambobva makore achifamba nebasa zvinhu zvakamboitika paari handimukaona nditika koti kana uchiona kuti munhu kuti pane zvinokusimbisa pazvinhu zvakuona pamunhu upi iyeyo kozoti kunyuka vachifuta tirambe pane vamwe chokwadi vanenge vachinyuka asi vegani unofanira kukurosa vanhu aiwo tinoti zvinoita zvichokwadi here shuwa mukoma yes ndatenda vakuru vanoti shoko harivhikwe tatirika tingobata idzi hapana munhu watiri kuti ndiye ari kuita izvi kana taura pomera mhosva asi tiri kukomenda nezvinhu zviri kutendera pasocial media ndatirika ndimbobvunza madzibaba ndiri kuona hari munhu tibva taziva kuti chivanhu here mabasa emwe here engirozi here ari kuitwa namadzibaba masango hari munhu parenji ndiye mabasa emwe hari yangofanana nepoto inobikwa sadza inogadzikwa zvakasiyana-siyana mukati saka hari munamato ihari yatinogadzisa munamato watoenda kudza nomweya kuti gadziri nehari yes hari nemugoti hakuna munhu asingachichinjodiwa nemugoti munhu wese angichinjodiwa nemugoti saka mugoti une sunungura vanhu vakawanda vanenge vakatsipikwa pazvipo vanenge vakatsipikwa mumabasa vanenge vakatsipikwa kufuratidzwa nemurume wake zvamuchose saka muna matondo zvaunoshanda tisanyuma kuti pane mumwe wacho takasungirira mutsvairi unomugoti une basa kuti patenda bereka zvinhu tienda singa zvinhu zviviri zvikuenda kunohwisa nemhepo yako paunogeza muna matondo unenge uri very strong uchitokubatsira yes saka isuti kuti isusu zvoto zvine mazera kaiti zvo zvine mazera kuti muna matondo ndiri kuita nazvo panapo harwe ndonoshandiswa masowe unoshandiswa nzira dzakasiyana-siyana kuchiri kuchivanhu asi nyaripo ndiye kuti isusu timashandisiro datinoita zvichitibatsira kuvanhu vanenge vachichema matambudziko mamarriages maback to sender zvinhu zvakangowanda zvatoita paminamati iwayo saka ndikuona zvinhu zvakanaka
vamwe ndonozochecha unopasiriripo asi chakaipa namatoni chito apa demi nakaromba okay yes imakapinda muno makatiromba mutanga mawanipo papa kwete mbishana mawani saka tikutaisa kuti namatoti nchita panapa izvozvo ndo unotogutsa vanhu gutsa ruzhinji musati pano vanhu vazhinji vangoenda mbiri nguva diki kubva watontondo like ndakambotasa kuti ndakambotata nyaya dzeng'anga ndakati ng'anga dzichaita mbiri nguva diki asi dzichapera chikonzero kana vari wechokwadi vanoramba vachita mbiri vari wefeka vanobhurokwa so ndomaite ndichitarisana kuti vanhu vachinochitirana zvazvo panapa tizvo zvakawanda zvatichiziva nekuita zvimwe zvatoti takatobvunza mweya takatogara panapa wakuti zvichakati ita chakati saka zvinhu zvatakutarisa kuti isusu tama zviri mukoma tafumanei saka takatita panapa yoti vanhu vanochema tambudziko hari iripo ma1 yes chema kuingire nduko ma1 choza picture yako hapo ma1 choza picture ya muroyi wako hapo ma1 picture ya girlfriend yako hapo ma1 boyfriend yako hapo ma1 yes kodi boyfriend ni girlfriend yananga chipinde ubaviro tinotoona kuti auna iri kurora pana vamwe vanotambisa vana vamwana asi vamupa nhumbu kuti anchakuda tosota tukuno vamwe vanonodzerwa vanenge vachichiti isusu dzimwe dzenguva nditeka munhu uye anenge achitotadza kupinda mumarriage muchose ogadzirwa munamato otapinde mumarriage asi ndina munhu aitoredza kuti ainini here anobva tambisa mwana womunhu obva muti wewe muwana neatoita pana vatiteka rega timbobvanana mwana mumwe chete ubva tisa dzinonzi nonzerwa dzoda kukopera zvakanaka usina chaunacho vazhinji vedu vasi kugara novana mudzimba mamarriages saka ndonyaya ndiri kuona pana pekunetsa kuvanhu saka isi kuona isusu kuti boyfriend negirlfriend kana vanhu vatogara mese mwedzi zvichitira mberi chitoroka chitogadzira rudo chaivo chairo komukutambisire nguva chete saka zvinopinda izvozvozvo okay handei pakusunga dzimba kana kuti kubatanidza vanhu ini ndinogona kunge ndakaroora handiti kana ndakasekuroora kwandakaita yes ndobva ndapoya ndaane girlfriend yes girlfriend iyoyo noti ndinenge ndati garei mushe panapa regai ndichitora uyu murume achiita wangu zvachese uyo nepicture yangu namadzimba masango iyo picture yangu muhari panofambiswa sei isu ndavheneka kuti munhu ari kuuya asi munhu wakufambira wacho asi murume womunhu here munhu wakufambira asi mukadzi womunhu here nditeka ndozvatinovheneka izvozvo tikatoona zvinzi ava murume womunhu tinongopamana kuti pana matomba indonogeza asi sina zvinhu zvakawanda zvatinoita pochikonzeri chikenza marriage akabvako asi dai mati mimatura vakadzi venyu mano vaviri murume arambidze kuroora anda vakadzi vanoda tivenza kuchengeta kwako saka tinongokuita zvanongochida yes okay pane vakadzi vakawanda nhasi rikatenge nevarume pane varume vanototi inini imba yangu yaparira mudzimai wangu akangobuda ndakakutorwa nevabereki zvakangoita sei kana takangotodza kuita chinhu chidiki achibva aita se achibva abuda murume eka zvakare kana achinge auya anouya achiti madzimai ndinoda kuti mudzimai wangu adzoke ndo pamunongotarisa chete here pekuti adzoke kana kuti imimiwo pamweya unotarisa chikonzero chaita kuti mudzimai aendi isi tinobata zvese mukoma totarisa chikonzero first kana pasina chikonzero todzora mukadzi wacho neminamato kana ari murume todzora murume chi neminamato wakabatana tobatanidza vanhu ivavo yes saka nyaya iripo ndeyekuti ukaona mukadzi kana murume achita andaenda pane zvikonzero varume vazhinji mukati mukoma vari kungogara nevadzimai asi chiripo chekuti ukaona mukadzi asvika pakutiza ane zvane zvishota mumba varume vazhinji vari kungoita sojongwe mukati vakaneta chero kasiri wakamira kumba enda unoshanda basa tu kuno vakadzi vagara nomweya
uchipfambi anoda mari yakamusheka pamurume anenge autisa saka zvinhu izvozvo tiri zvinhu zvokuti isusu panapa makaipa tozvigadzira saka isi kuona kuti hapana nyaya dzekunzi kushandiswa kana taseba asi nyaya dzekuti vanhu vanofanira kuziva mamiriro vakaita kuti ndikubva apa ndikuenda apa saka isi nyaya dzatiri kuona apa ndedzekuti kana ari murume akuti inini zvakati ari mukadzi hazvinguda minamata yaMwari zvichete zvinogadzirisika yes asi pane here pamunotosvika pakuti munhu auya angave murume kana mukadzi achiti imba yangu yaparara mweya wakutonatsosvika pakumudza kuti zvandiri kupiwa panapa ndiri kuti hapana musha wonguda kuti adzoke asi hapana musha wakawanda tinotodza panapa okay yes tudzi nguva imba inenge yakaparara nechikonzero wamwe wakaita mukadzi akaita upombwe murume bva tanenge nemunhu anoranditeka saka masikandwa ichatinawo pana pakawanda yekuti murume anochita vana vake vese mukadzi arese chake aenda chikonzero mukadzi uyu ane mabasa anenge achita asina kunaka plus mukadzi anofunga chicheche divorce paimba ine vana anofanira kumira paimba yake stendi paimba yake nemurume wake kuti zvatadzira ngatingataurira nezvituwirani tiri pano yes pane nyaya madzibaba iri kusanganana nevanhu vakawanda vatinorarama vamwe vari kuti amai vangu vakafa vasina kundiudza kuna baba vangu ambuya angu ndakavabvunza vaingoti handizivo nekuti amai vako vakafa vasina kutaura ambuya vacho vakazofawo vasina kana kunditaura kuti kwandaimbonzwa kuti baba vako vanobva nekukuku taingoti pamwe tichataura asi ambuya vakazoita vakazofa vanhu ivavo vasingazive kana dzidza ravo vanenge vakushandisa mutupo kana zita kwamai vanobatsirika sei vanhu ivongoma vanobatsirika chaizvo chimina nyika chakaitwa musha kazhinji kacho ukaona vaida nyika chimina kuti hanze dzinangona dzakasangana pabonde yes because hakuna amai vanofunga singaudzi mwana wako nembu na baba wake kazhinji amai vanenge vasangana nemumwe munhu vasingazive akatoenda kana mwe vanga vasangana nemunhu ari pedyo chahama yeche pedyo kana baba kana sekuru kana mwanzvadzi woita mwana wese papi saka mwana anenge angonzi donzvi remumusha mwana womumusha nditika kureva kuti mwana iyeyo anobvunza kuti baba wangu ari kupi amai asvika pakutofa si pavaitozari baba wake ndasekuru wake kandi ndiani wake nditika ndizvinoitika kazhinji izvozvo saka nyaya idzi dzinobatsirika makatarika dzivheneka kuti ndichichi kuitika pauri toziva kuti nyaya yekuenda napa yes asi ngatiti havasi vechimina asi munhu ari kusangana nematambudziko nokuti vamwe achiti ndiri kusangana nematambudziko kaya ndiri kunzi kumwe kwandiri kufamba enda unotsika mumusha mako kana kuti vedzinzari kwako vari kukudana asi munhu iya kuti azomubatsira kuti atsvage nhoroondo yekwanobva kuti anosvika ipapo vanenge vachikundikana ndisaka mazano kuno chinamato takaita shotikati takutonamata Mwari tiite zvakanaka padambudziko iri totoripedza mazana kusina nyaya dzekunzi vanzi vanoridza ngoma kururu nditi vanodzi zvako vanoridza asi soitaidza dambudziko ingatiwe level yakanaka mangwana sera mangwana munhu akutovigwa anditika hatina wasting time chikonzero chichiita choti vanhu anditika ngavateedze chinamato mapona ipapo chinamato chakateedzerwa chinobatsira kwete muchana saka vanhu vakada kugara muzvinhu zvechivanhu vasingazvigone ndozvinovanetsa saka indikuona kuti nyaya dzakadai dzotedzera pachinamato chete tokata makosti ese zvakanaka kwete muchana yes kune vamwe asingatoziva amai vake asingaziva baba vake chinoitika ndechekuti hakuna munhu asingaziva amai vake nababa vake variko ndovanhu vechimina ivavo vanenge vakavharidzwa kuti kana wakati wafanofira munogiwa mupi musha imomo idunzi unonzi mwana womumusha muzukuru komana womusha muzukuru sikana womusha saka isi kuti kusaziva chikonzero ndaamai vacho vanenge vaisa siketi hombe kuziva munhu anomitiswa osiwa mutauno ivavo tichida kuti sikazhinji kana wauya kunoko tinogadzira mamato zviyo nezvatinosanganisa nazvo tovapa kuti vanoenda rota kufamili yani yavo izvo tozviita panapa yes zvichibuda zvakanaka totenda
zvavazoratidza kuti dzinza dzinza rako ndiri akati dzinza rako ndokwamurewa ndiri kwasoko pakati kula chachifembero chatoshandisa papi pamunamati oyo ndotenda tiri pachivana apa madzibaba pane here matambudziko anouya nevanhu mugonamata mweya wokuburuka mugotoona kuti apa kapo hazvipere nemunamata izvi vanhu vakawanda ndisaka chiita mhiko kuno vanhu vastage yemunamata chete kuno vane stage yekupiwa matombo kuno vane stage yekuti vada kutogadzirwa back to center chaiyo saka munamato wakasiyana-siyana saka pane level yemunamato matombo nemvura pane level yemunamato huku pane level yemunamato utori strong saka isi kuona isusu kuti inyaya chete kuti vanhu vanenge vachida kubatsiwa ngavazive level yavo vanobatsiwa palevel yavo yes because aprofita kapiro vanhu zvinenge kudaiso nyingoti zvinonaka shaita chikonzero hamukutambisa vanhu manguva yavo udzani level iyi ndeyakati yokugadzirika level ipi iyoyo chete asi kuna vanhu vanofona nemaemotions achiti aininga nemadzibaba ati mukoma tapani ndotsvaka madzibaba kana n'anga inongonditira back to center unenge waudzwa nani kuti dambudziko rako roda back to center ndo imi munozosvika palevel ipi yokudza munhu kuti aiwa dambudziko ravo inaro kai rinoda kuti tidzosere kwarakafa ndo zvatota kuti isosanditeka nyaya kuti unenge wapinda munda musiri mako okay poziva waungataura kuti iwewe dambudziko riri pauri anditeka vanhu baba chinoitika chekuti ubva svoda back to center auzoti dambudziko chiri paada back to center kana achida back to center saka muya uchisaka wapima waona kuti munyaya ida kuti panapa inida back to center kana ida back to center saka ina ndisi kuona nyaya iyoyo nyaya ndina waprofita ndiwati ngava kuti tigadzirisa nyaya dzikana kun'anga uzodambudziko rida kubatsira munhu naro panapa iri munhu anokufuedza kuti ndite chakati iyo vakuona vamwe ndichada kundita ndizvere ugadzira zvacho saka handisi kuona nyaya iripo ndekuti chete mweya fanira kupima nokuona nokuyera zvamba zvakaita zvakanaka asi mweya anogona kutotaura here kuti uda back to center panapa ati munhu ari kuzviita ndamai vako munhu akuita nditete wako munhu akuita ndinhingi uda here kuti timudzosere kamwe ntaura panapa saka mwende ngatokuudza watoona kuti zvimwe zvakaita zvihama dzako idzi saka unokodzera uda kuzviita paona munhu ari mumwe ushingi papo unonza mwaiti aiwa kana ana mai ngavatofa kana ngafi saka iwe manje semunhu wamwari unofanira kuti uchisati aona ndokama ngaite zvakati asi nyaya kuti ibude anza ngaitiite zvakati ibudisa chi anza ndozvandita kazhinji kacho yes saka vanenge vachingoti nditire back to center vanoti ndakatange tabvunza mweya taona kuti back to center kuti ndiani chichida kuitika ipapo yes sure ndiri kuona apa kids iri kuwanda pakamirawo sei dzitori shoma pane dziri mumakati dzakatowanda chikonzero vanhu vari kuchiitana mukati umu saka vanhu vakutora kipa napo inonzirwa kusenda yekuti imba yako imire zvakasimba pasava nekuisa uimbana chete paone trust zvinogera pakiapo yes saka mbona dziri kuwanda chikonzero vanhu asina kutrustana munyika vanhu vakuita sene vakuita chingofungidzana kuti nhinga kuuraya nhingi saka tokugadzira zvobuda zvakaita zvakanaka saka kana munhu achinge akiwa chizvinezvikero haana chanoshanda kunzoko akaenda kunzoko ada bonde nemumwe mukadzi haishandi ada bonde nemumwe murume haishandi saka tine mastages kuti agadzira center ipipi yemunamato wacho yes poti pana mabhodhoro 5 yemafuta yemaback to center yemalok center saka back to center lok center zvinoshanda chimwe chete yes but hazvizourayisa vanhu aiwa kuna nano nekuti murume abuda unoona hapana zvikuitika oenda kumba zviri kuitika ubva tari kana munotosaya kumwe futi ndiono kuti chii ubva aenda futi ikoko zvobva zvaramba oenda kumba zvobva zvaita obviously ambaziva kuti mukadzi wangu ndiye akaita sei akandidaiso isu kazhinji kachigadzira nyaya dzotiteka zvakana togadzira kuti iwe mukadzi uchitanga kutombo murume atanga shaya hanya kwaona nditika kuitira kuti mangwana afungidze ndiyo mukadzi wakandiita zvinhu zvakadaro kana rumwe ndizvo zvifita zvatinogadzira uchigadzira mukadzi wako mukadzi akasifungidza kuti waita zvinhu zvakaita zvakadaro saka tanga tavhirifya pana toona kuti togadzira sei kuti zvinonga zvisete ndokupi yes zvine makuva pasi kozoto kuno vamwe vanozoto hondo inobvira panyaya yekuti unogona kuroka munhu wasiri kuda anapona mangwana munhu womusiya
wauti uenda kupfidzisa wondinobvira pai anenge ari mawani. Yes. Saka panofambiswa sei pakuloka munhu? Ipapo paita kuti simanya nditika bozi vanhu vanogona kuuya kulokana zvidambi pana saka tosimbisa imese totokuloka imese kuti mese kana wakaenda kuya ubude iwaenda kwaubude. Yes. Alright. Ngatiti ndauya inini ndoda kufixa girlfriend yangu ndaona kuti ano munhu atiambuda but sekuti unoita kuti muti akandidya anditi kana wakadzi anenge achigona kuti anenge achitaura kuti akandishandisa asi because ndaura relationship hapasisina ndikandinomuloka ndobva ndobva kazhinji zvaunoita manje yatitika kunoratidza kuti iwewe kuloka munhu unogona kulokwa neshinda dzechipfeko dzinoloka picture inoloka saka ukaona njira unoita kudzinye wewe babaka pano paida kushandwa paimambo vanhu vanenge agara neutsinye kudara anaida kukufikisa saka vanhu kadaro manje aida kufikisa tikaya panapa sinoona kuti munhu aida kufikisa kana aida kufikisa hatibati zvinhu zvipi izvo totosiya. Yes. Apo pati kumukanzi mari kai mari kandinopedza zvese ndangobata kumane izvo ana kutsvindira ndiri panapa ndakatsvinda ndakatsvuka nditika ndiri mutema ngwari pakati nepakati kuna vanhu vangawanda vanouya pana madzinza panapa mwaitodzoka neseriti baba musainditire muna kuti oyanditika 18,000 ina ndifarire kuchitambira mari yevanhu ndisina kupedza dambudziko ndisi munhu akadaro kureva kuti isusu tinofanira kungoti chete munhu auya sezvaari tomubatsa sezvaari. Yes. Kuda kuti ndipawo mari chido chake anovapaona ipapo. Yes. Handiri pakushandira vanhu mazuva munoshandira vanhu ndeapi ndimushandira kupi nokuti dzimwe dzenguva ndinombopfuura nepanapa ndona pasejari pakavharwa dzimwe dzenguva unogona pakata pakazara vanhu panofambiswa sei? Toshandisa Tuesday, Thursday neSaturday ashandira mazuva ese ba totozvipawo nguva yekuzorora. Tuesday, Thursday, Saturday anoita mawanano for free kumunhu wese because tu aida kubhuka private yangu anokubhuka private yani yake nenguva dzake anobhuka nemari yake nditika. Yes, saka indikuona kuti kushandira vanhu unofanira kuzvipawo time futi kuzorora because matambudziko ana haperi. Yes. Sure. Handi pakunoshandira kunze mungatorwa here mungahayiwa here zvokuti hai ndogara kuGlenview baba ndada kuti muzoitira muna matombo kwangu kana kuti baba indogara kupindura ndakada kuzokutora utende panofambiswa sei? Tutobva kumatare yakawanda saka muona zvindaine ndinohope anaurara ba ndaibva kugoko kwanditika ndazara ndamakusendiri kunoko chikonzero kwatiri tichibatsira vanhu vanotora panapa saka titora panapa ini ndine zvinokudza zvandinoda kuti ndetese topedza basa pako saka isi dambudziko iroro saka kuno vanhu vanozvikwanisa vanozviita zvinhu zvipi izvo zvitotora tichienda kunobatsira vanhu kumadzinza kwavo kwasiyana siyana mamisha kupi mutaundi kupi kwasiyana siyana tingobatsira vanhu chete tichifamba. Yes. Kuvari diaspora vese tikubatsira over the phone mwakandituma kuti ndaumba kwangu nogadzira matombo pako ndinatogadzira matombo mbapaka nditika saka zvese zviripo. Yes. Anenge aine matambudziko anenge ada kuti ubatsirwa ari ikoko zvinoenderana neupenyu hwake tinomubatsira panapa kana pana zvikuda kuti zviende kupi ikoko totumira zvakati zvida kuti zviye kupi ikoko tobatsirike. Yes. Saka zvese zvinoita zvese izvozvo totenda. Ukana sowe munoitira kupi? Sowe riri pahasapo muno murugare pazasapo muna nyashanu kuti paopposite ground repora ndopano sowe riri papi ipapo. Yes. Ndokuti namata sande chete ipapo. Yes. Sande ipapo chizvinoitika vanhu vanouya kuzonamata nomubatsirwa here? Vanhu vanenge chingonamata chete vanhu vanenge chinamata paibuda mhepo pachitwa seya ndeti zvakasiyana siyana papi ipapo nokuparidzirwa navanhu shoko rokutenda handitika. Sure. Ndikuona zvakare madzibaba grazi unonzovawana toti naiti utsvago munhu anoita zvegirazi ndoda kuona muroyi wangu iro majendi rangu ndegani ari wese wokuonesa kuti unoona imamwase kuri kuona zvati papaya ndindozviona. Yes, saka munamato wangu anichiita indirect nonoziva kuti ndinoita zvakati ndichiona muroyi papi. Yes. Saka ukaona muroyi mbomodzero kuti muroyi wangu tokuza nhengi ndiani wako nhengi ndiani wako nze ndinhengi tangira ipapo. Yes. mubva mazita sei naye takutoziva kuti toita seiyo ndochetiziva option yekuita pozi ndiwauya baba ndafunga ndiite zvakati ndafunga ndiite bhekisi ndafunga ndiite zvakati takutogadzira papi ipapo. Yes. Asi hakuna here vanotoyo vachiti madzibaba edu amutiuro kukwadza munhu
vakatowandisa kwadza munhu kokuita sei ruvengo vasakati vavengi vagara vandinawo saka chivheneka semweya kuti tondi munhu ndochokwadi kandi aso chokwadi yes kana uri ofeki kudzati hano nyaya dzokuda padzibude chakaona kubatsira yes asi vanotouya kwete mushana vatoripo hakuna here vanotova vachiti mazabada toda mushonga toda muteuro wemari vakuropa vatoripo asi zvatibandi zvasingakwanisa tichikwanise toita zvatindokwanisa panapa ndotenda asi vamutopa here vanhu munhu akauya nekuti singeni foni yangu inonzwa nekurirana haina ndikwanisa zvouromboromba zvandizvikwanise handizvigoniwo ndoita zvinhu zvespecially zvandinokwanisa bcause ndiro chechi yes but amukwanisi here kupa munhu counseling kana auya totomutry kutomba counseling zvakasimba wamanopa counseling mangwana unachidzoka wamanotoona kuti ikandimanye kwakati like ndotomwe munhu ari muno musejeri muno aitojiva mari nemunhu nokugana inzi ite zvakandikubatsire udzokere pabasa akajiva mari svika mamozi ma2000 akatengesa motikari saka una ndizvinda n'anga zhinji yes right sekutora vanachita kuti munhu akauya nemuya woutsinyi mungamubatsire here kuti inzwa gara pasapa titisi tikuudze maererano neupenyu izvo totobatsira vanhu vakawanda totovakansera itai zvakati nezvakati nezvakati ndedzeka utobatsirika chaizvo yes saka kuna vamwe vanhu vanongwa nemoyo wotodai umwe mwana wemoyo futi wotsinye futi asina kutadziwa futi yes saka zvirasangana zvakawanda saka tichivheneka mweya sure takutarisana nechristmas toda kuziva kuti munenge muchishanda sei nekuti panguva ikai ukatarisa vanhu vari munana South Africa, Botswana, Zambia, Mozambique, maZimbabweans vamwe vacho ndo pavanotora kana 1 week 2 weeks kana 3 weeks off nekuti vanhu vatasi ariganomboita sei yanomboenda kumushando ite sei panguva iyoyo munobatsira kuti munenge matendawo zvinji kumaunt Harrowing aiwa isusu totobatsira vanhu baba ndotomira kuti vanhu vakapedzawo holiday yavo isi toitsawo toita holiday yeduwo saka toitomirira vanhu kuti vatouya vabatsirwe yes saka tii tingoripo vanofamba sei vanogara vakabhuka vanoita sei vamwe vachinjiwa izvo vakafanira zvira inoti vanhu vakatowanda vakabhuka vada kuonekwa December nditeka saka kuna vamwe vanobhuka ipapo kuna vamwe vanotorawo vanoti chauya musi wakati sobhuka musi wachenditeka vachinga vafamba kuuya saka zvagara already isi kuzaruro kwedu totoenda tapedza basa yes vanhu vadzokera mabasa kwavo takuchitawo zororo yes varume vakawanda vari kuchema nenyaya yekushaya simba pabonde ndozvatsanangwa zviri kuti vanhu vanofanira kuya kusimbiswa musana panapa tinobika varume vese tinogadzira kwete muchana vanhu vakawanda tagadzira zvichifamba zvakaita sei zvakanaka saka murume unofanira kuva simba unofanira kuva nepawa mumba unofanira kutiza mumba kuti ndakuenda kumba here otenge kutopanika kuti ndakuenda kumba aiwa murume ngaite simba chairo chairo kwete muchana yes tiri papo mukadzi anogona kutorera murume here muteura achiti kumba kwangu kwa kuna moto kana kuti zvinotoda iye munhu kana wawirana chete mukadzi anouya achitora kuna anosvika nguva pauti awe minamatembo mwai vatoriko vanoona marume asingatende zveminamato vangonzi mwai utomwaona anopawa mumba iye anosati mukadzi ndagasa zvinhu zvipi izvozvo saka unokadzi vakangwara vakavhurika vanogadza zvinhu zvakadaro sure yes saka pakubatsira madzimai munobatsira sei nekuti kazhinji tinowanzonzwa dzimwe nyaya dzinozobuda dzimamwe maprofita anenge akazobata chibharo achiva vakadzi vanenge vaita sei kuzobatsira ivi mazuva masango panenge pachibatsirwa madzimai nematambudziko mamwe anodanga achibatsirwa madzimai zvokuti dzimwe dzenguva mogona kuzopedzera mabata pasiripo unopafambisa sei kwedu kuna madzimai echikadzi ndo vanogona kuzoita minamato ivi zvinhu zvida kubatwa pamutumbi wemukadzi 2 kana munhu achipinda munomu anouya kubatsirwa pato pane munhu anenge amira pato apa tichiona kuti zvinhu zvatiri kuita nditeka yes mukoma tapima nemiedzo inotoya kwatiri yakawandisa asi suka chibatsira ndofana kuziva tiri vanhu vaMwari tine zvatiri kuziva tinoziva patinofana kumeno patinoperera saka vanhu vaya vanomiedzo vakadzi saka isu taziva kuti isusu kana vanhu vachita kubatsirwa panapa pfeka zvakadzikama ite zvakati 2 zvinotibatsira kuti hakuna masingachive munhu sanochiva murume wese anochiva vakadzi chavo vanochiva
saka isusu tinoavoida zvinhu zvakadaro nemapfekero nemaitiro. Saka isona kaya panapa totoona kuti munhu uya arikubatsira nzira dzipi munhu wechikadzi. Tikuno vanhu vanenge vanonyora wechikadzi kuti anonyora azobviswa masali adazoparwa nyora tokwanisa kuvanhu wechikadzi vanofanira kutaura zvinhu zvipi izvo zvikuita kuti ndakutocheka mukadzi masari asisiri izvo. Saka ndo zviripo. Saka sikuna varume vanongonzirwa futi auda kuti gatigadzira masari netsatsa dzakati asi right zvitonenge ida munhu topfimba chaizvo chaizvo normal pfimba chacho kuda kuti unotedzera prostitution titika. Yes, zvinotibatsira kuti mangwana upinde skando yakakurisa. Yes. Ngatitiwa uzobatsirwa tinonzwa vamwe vakuti ndakaenda kwa madzoba ningi hazvina kushanda, ndakaenda kwa madzimai ningi hazvina kushanda, ndakazoita kwa sekuru ningi hazvina kushanda. Munhu kana chikwa takaushandisa munamato ngatitiwa kwa madzimai masango wapiwa tsananguro wapiwa minamato yako paungatarisire kuzotanga kuona kuti mari dzawo anenge akutanga kubuda ndipapi. Chete chedu vanhu vabatsiwa chitanzi ndakaenda kwaningi vanhu vanenge vanomusanganisirwa vanosanganisira minamato yakawanda nditika tu vanhu havagutsikane poza vanhu pavaneo masowe kana kwatiri kubatsira nditika vanofunga ndakapawa dombo anenge pachisina basa rese anodaipo denepo chitoma inofema depo inofema isati kashikwanise. Saka sinjoti vanhu vamabatsira vanenge vaida kuitwa nditika ndikuti vanhu vakabatsirwa ine nzira dzavanenge vachibatsirwa nadzo poza profita nyano profita anobatsira nzira dzakasiyana-siyana. Asi isusu machiti kuti isusu kana uchibatsirwa kwacho unofanira kutanga waona kuti batsirwa here sei anopona ipapo. Saka iyo ndio problem nayo vazhinji vedu tunoona kuda kubatsira vanhu taika tivabatsire tiwasise palefu yakati asi munhu chiripo chekuti anobatsira namweya ende munhu ane nzira dzanenge achiona kuti idzi iwo unofanira kutarisa nzira dzanobatsira ndidzere anopona ipapo kulo zvinoitase zvotibatsira. Yes. Unotoona kuti nguva saka kufamba kwezvinhu zvako iwo unofanira kuzviona mabatsiro anenge achiitwa zvimwe kuita ipapo zvimwe watora 2 weeks zvimwe watora mwedzi zvimwe watora hafu yegore chaiyo asi every time chingofamba pozi minamato asiyana nemishonga unoita ipapo minamato saminamato akwanisa kuchaja kuti musi wakati yataita. Yes. Zvinhu zvinongoita sei zvinongoitika apo napo. Musaona kazhinji isu chizoti tine huku tine mafuta zvinhu zvanoenda kutaridza kuti zvanoenda kudzana mweya kuti washandisa chinhu chakati chimwe kuita fast pachinhu chatiri kuda sei chatiri kuda kuti tiite. Yes. Saka tinombochita sedambudzira kuti basa rako marisasa aoneke nokasira. Yes. Saka titi watanga kuuya iwewe ungazodzokawo senge zvarini wakuti amadzibaba tiri kundizere ndini ndakamboya paya zvinhu zvangu zvamira so paungati rega ndichidzokera kureview hazvina dambudziko isu tikabatsira munhu pananditeka tokupa month kana dambudziko rakura kana siri dambudziko rakura week dzoka nditika chimwe chikufamba sechete. Yes. Ndotenda mutuma pane vamwe vanhu vanobva kunzvimbo dzakasiyana-siyana imimi semi muri muno marare murugare vanhu vanogona kutaura kuti ini ndiri kubva kuSouth Africa asi ndongouya kuzoona madzibaba masango ndobva tadzokera handitomboda kana kuti tsinza rangu vazive kuti ndauya kuzoona mutuma vamwe vagoti ndiri kubva kumasvingo oziva kuti munhare muna sekuru angu muna mai nini munani asi handisi kuda kuti ndisi ndizikana kuti ndiri kufambira ndiri kufambira zvinhu zveupenyu hwangu. Mune here pamukati kana vanhu vachinge vauya vavirirwa senge kuSouth Africa angadzokere mutsiwo pamunopa pekukurara kana pekuita sei? Panapa sinokubatsira tunopa kukurara rumuzi aripo panapa nditika tokubatsirika so nditika chikonzero unenge ufamba uya wega pamuzi security yako izvinhu zvani zvako saka pakurara togona kupa kukurara wotorara ipapo. Yes. Saka isi ndadza ndoti kana munhu wauya uchitenga dambudziko rako uchida kubatsira dambudziko rako tinoriendera zvakanaka toona kuti adabatsira nenzira dzipi tomubatsira sei utobatsira chifamba zvakanaka kwete muchanapa. Yes. Yes. Tichinopedza madzibaba ndiapo mamwe matambudziko ari kuuya nevanhu kunyanya achiti madzibaba ndibatsire dambudziko rangu ngwiri like minamato ari baba ndimasa ndiri kumanyononho akawanda neminamato watiri kuita kuback to center pakati apoyo. Saka minamato yekumanyononho mazuva ano nditika boza vanhu vazhinji vakutambudzwa nekushungurudzwa navaroi saka ndo zvatiri kugadzira papi ipapo. Yes. Ndakubvunza paback to center tichinovhara
ndauya ini ndaona kuti muroyo wangu ndinhingi ndobva ndati madzibaba itai back to sender mobva madzosera munhu weufambawo unzwa kuti back to sender iyi akadzoserwa kwauri nanhingi handidzosero iro zvotogara tango vanhu vehu hazviite okay yeda tinoita sebaba isina mari dzemadzibaba okay ukamuna ndazobata tuchituda ada kudzorera anenge asina kurohwa zvakasimba akarohwa zvakasimba adzorereba yes anomhanya sure handiti nditenda alright madzibaba mazangu mashoko enyu ekupedzisira kuvanhu vanotenda mabasa enyu ndeyekuti ainongoti mwari atite zvakanaka vanhu vabade panoponesa ina mwari akunochita se chinoramba zvise zvinobuda zvakanaka saka mwari ndiye muridzi wazvose ndiye musununguri wazvose saka ndaenda kuti vanhu vakakomborewa nekuyambudzwa nditi ndotenda vanobada kubhuka vaya vanoita sei namba dzedu dziri kufamba pazasi apa nditeka vandibata namba dzedu dzifamba pazasi vandibata ipapo nzwa zvizere pavanditeka ndotenda tatete amen. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.